had this conversation, Hana kutondi udza futi kuti, you know what, tichashanda so, this is how we going to work, this is, except kutoti title pitch, kwangu kutopindura na nyobu yiko kuku. Taka ngara mwedzi wese juu, mwedzi ukapera kuti wape. Kune chiri kumuka here, Olinda oyo kutuka Mr. Message hatoda hiri. Ndikato mufonira hacha toda hiri. Maria andeka somu zindi pe ime wea andibe, hana kutuisa refund yacho, hana kutondibe. Ana kutonzi kwa mariachi. Wani ini mumba mchato garike murumari kunditi wakambo nyato ende saere mari sheshua. Kana kuchuru kutonzi nye pera. Neguchi kwa harika ndi nenge ndi chungu akuna chati chabuda. Ayu andisati wapiwa ili kana kondra jipana akufonerele. Hapana andina mashoko akadaro. Inini wa wacho ndakachanga kutoru. Wara kutonzi muna asu kutonzi daira mapepa angu ni kama chari sano tonzi pa stress. Kutaha kutonzi expire. Kosi zake zake zika expire noto kutonzi rinyua. Ndichada imwe marufuti zvekutanga mama kosi. Ndakapinda mudepression. Ndakaita stress. Izvo zvizvi ndakatoonda ndaipfeka size 36 ndiri kutopfeka ka size 28 within 2 months ndapera. Ndaonda. Ndakarwara zvekusvika pakuita shutdown. Ndikasvika kutorerwa chero nefoni kunzi ndimbogara ndakadaro. Nekuti pese pandakungonamata chero kunamata ndakasvika pakutsanya. Ndikasvika pakuzvinyima kunyangwe nemvura. Kunyangwe nekugeza. Olinda ndakamisira message ndikamudza kuti Olinda kana COS rangu zviri zvekwa Mwari kuti wakandisira rangu COS dai rabuda wairi sati rabuda handina mate Mwari wakafa dai COS rangu rabuda nekuti ndakuita depression wakutondipa kuti ndituke Mwari wandinonamata nemabasa ako wai uri kudaro ndipe Mwari Olinda hana kundidaira zvakazoitika kuna Olinda ndezvekudai so ndakambogara ndikamira ndikataka sinzi pamwe muchato wake ukapera achati atenda ndika respect nguwe mchatu wake ndika mnyararira mazuwa aenda kuhani munu after wedding ndakaita ndakarwara zvazva zviritori serious zviri serious serious friend yangu nyukuti ndarwara enge ndapinda mudepression ndanda kuti ngenda kutopenga ndozvanzva kutoitika ndati ngenda kutotenderera brain akafonera Olinda akamuti Olinda zvanga zvakaipei ukadzosera munhu uyu mari yake wadi kumupa mari because na kuteti nemunhu ukoi haisikuita urikunzwisisa akaudzwa nemurume wangu kuti ndiri kutorwara enge vanga kutonditorera kana phone kuti chero ndikada kutaura zita ra Olinda ndibva ndamire nekuti ndandato depressed kutera chero ndichiscrolla ndobva afonerwa Olinda uya hana kudaira hana kudaira inini ndaimufonera ndichi asingandidaire adaro ndobva daira friend yangu akai forward drama screenshot yekuti akaendesa zita rangu ku home office zvikanzi ne friend yangu koi wewe unogozotaura joni zo zita ra uyu urikuriendesa nawo why inga ulikuwa wakati ukumisa panjumbo pangu do you mean up to now kubva machi ndikadaendesa ndapiwa COS here akati aiwa unoziya zvakazoitika COS rakwe wewe rakauya asi uyu ndazomu applyira pake zvikanzi ko wakamu applyirei iwo uchiziya kuti akati ndiri kuda mari yangu back zvikanzi manje inini handisi kutomboita basa nazvo back then musi wandatanga kutaura naye waandichukira kuti vakune vanhu aka ndakamuudza zvakanaka ndikati ndokumbirawo kaunoziva problem andaita ndekuti mapepa angu ari kuexpire ndokumbirawo ndipe refund ndiende kune mumwe sponsor ane COS riri redi kana kwasi akandiudza kuti I don't care kuti mapepa ako ari kuexpire you would have looked at that usati watanga kuapply anini inini I really don't care kuti bepa rako riri kuexpire kana raexpire you can renew ndikati handirenewe nemapepa inotoda mari kana uchigona kunzwisisa kana uri munhu ndokumbira ngo ndipe mari nekuti kana ukandiudza kuti I don't care which means gara wandipa mari nekuda kwokuti inini handisi kuzogona kunyuwa mashoko aya ndo aindizondidya nguva yakareba kuti ndiri kushanda nemuroi here ndiri kushanda nasatani here kana ndiri kushanda nemunhu ane pfungwa anotofungawo anotonzwirawo vamwani because being Olinda as a boss you are a human after all ukabuda muofisi you are a human after all asi akandiudza kuti I don't care zvakandidya mwoyo pesa apapa saka adaira friend yangu ndopa yakandipindura kuti Olinda ari kutobata foni yake andidavira ndozvaandidaira izvi ndakarwadziwa ndikasendera Olinda audio ndichichema enge ndakataura zvandakataura zvayo zviri pamwoyo pangu chero mukada kuplayera vanhu audio ndakamisira kana ndiva playere ndakamisira audio Olinda ndikamisira audio ndikamuti Olinda zvauri kuita zvakashata unoitei kuti inini ndini ndakakubhadhara mari hauna kubhadharwa mari nemunhu wauri kudaira uyu
arikutondi miririrawo asi ini ndindakakupa mari ndini ndiri kudeserve ma answers ekuti why usati wanditora why uri kunonoka why usiri kundidaira chichiri kuitika nemari yangu what's the next stage akanditi ana kuto mujinda misira audio ese ndikamudzwa kuti izvezvi vana vangu chiva kuti vakanguya kunditarisa woti mama asi Olinda ari kuramba achikuitisa said pandino namata chepo kusvikawo kunamatirwa nemwana nemukaka pamunhu kuti mwari inzwaiwo mai vangu nezviri kuitwa nemukadzi anonzi Olinda kana zvasvikati ndiri kutraumatiza vana vangu because every day I can't hide it anymore ndinenge ndichinamata ndinenge ndichichema ndichishedza zita remunhu anotongofunga anotonzwisenge ndakamuexplaina ndakati zvauri kundona izvozvo ndiri kurwara andichatokwanisa enge ndakamuudza ndikati andichatokwanisa chero izvo zvinasi kukatonzwa kutondipa chero basa racho andichagone kana kurishanda ndozvokuti ndinosvika ndichisikofa nekuti handisisina simba ndiri kushanda newe sei tava mumwedzi wechingani haundidaira hautaure neni yeti unotogona kunodaira munhu asiriye wauri kudyira mari wapedza kudaro why uri kutaura kuti iwewo wakazondita apply pane rimwe batch uchiregedza kundisa pawanga wakandipromisa kuti uri kundisa achizviziva kuti mapepa angu ari kuexpire kandisi kuti uri kuita zvinhu zviri wrong saka after that audio iyoyo yandakamuisira iyoyo akabva anditi zvoni izvo ndiri kuti uri mbavha akabva atanga kuchindidaira ipapo iwewe to tell you the truth right now akataura takapindurana zvinhu zvakawanda asi Olinda akadelete machats ese chese chandataura naye I delete chese ndataura I delete kusvika ndazwa muti uri kudelete zvako asi ma screenshot ndatora Olinda une moyo wakashata kudaro anotaura pfocho kana musingamuzive munhu anonzi Olinda ane rough Olinda ane rough enge anotaura zvinhu zvakashata enge I don't even think kuti ane moyo moyo chao chao haana moyo yawo anodisplay pa Facebook achirakidza vanhu hausiriwo moyo waanodilana because dai aive nemoyo ka kana ne audio yangu was very touching zvekuti kana naye dai ainzi kana even now ndikatozviteerera ndega ndototanga kutochema Olinda uyawe apedza ndopatikapindura tikapindura nakatanga unditi kana wada kuenda ku home office enda unotaura ku home office kaunenge waudzwa kuda ita zvawada inini hapana chandogona kuita ndakatomudza kuti ndova ndamisira message ndakamuti aiwa ka Olinda zvese zvauri kutaura izvi zvikaizvi inini ndiri kuda mari yangu kwauri akanditi akasvika pakunditi iwewe hanzi chii amai website inotaura kuti zvonizvo gocheka wa website terms and conditions hatina mari inorefundwa kudii ndikamudza kuti handina terms and conditions dzandiri kunocheka kuwebsite gaina usati wamboiadvertisa kuwebsite unoiadvertisa kwatiri mazimbabwe pafacebook chese chataita unototaura pafacebook ndopa ndakazvitora right now watadza kusubmita sezvaunotaura pafacebook ndipe mari yangu tikanetsana kusvika anditi iye Olinda mashoko akandiudza akandiudza kuti zvonzvo iwewe handisi kukupa mari yako nekuti haugoni kutaura neni zvakanaka uyu sawira wako akataura neni zvakanaka ndosaka ndakazomupa mari yake ndakenekuti ndakamisira meseji yekuti iwewe wandinyima mari yangu nekuti uri kufunga kuti nekuda kwokuti sawira wangu ana mai vake vari kuuk saka wakaziva kuti vanogona kuya vachizvifambira vega kuzoti ndipe mari yemwana wangu ndosaka wakatya inini wakandona ndisina hama iri kulondani ndosaka wakabva kuti mari yangu haundipi zvikanzonzvo inini mai vake handitombovazive ndikati uri kutozviziva akatokuudza because uyu munhu wangu tikanditsikewo wangu pandatodzika ndopatsikange zvataura newe choro kwafunga kuti handisi kudza ndeitozviziva saka iwewe wai wakandinyima mari yangu zvikanzi naye iye akataura ndobva achinja nyaya akanditi nekuda kwokuti uyu akataura neni zvakanaka akanyatsonditi thank you saka ndawana mumwe sponsor saka ndipo mari yangu manje iwewe waiya uchitondiudzawo zvekutondiudzawo ndiri mbavha ndakatora message andakudza ndakamudza kuti thank you ndawana mwe sponsor kwekutanga mubva mwedzi wokutangisisa chaiwo chaiwo ndikamudzosera message yo ndikamutyapa ndakakuti chiiko ndakataura newe zvakanaka wani nhasi wazondipusha kusvika ndatsamwa ndakataura newe zvakanaka mari wakandipa hauna kundipa uri kunditi jump every time ndoti hau hai ndozvawakundita nekuda kwokuti une mari yangu akabva anditi I'm done talking to you nekuda kwokuti ndandamutidaira zvekuti apa ndakutaura newe zvakanaka here wakandipa here mari yangu wakundisungirira kuti nekuti ndataura kuti uri kuda kundibira mari yangu enge ndakamuudza kuti Olinda uri kundibira mari yangu ukasandipa mari yangu uri kundinyimire mari yangu idya mari yangu nemhuri dzako lavish life yese wauri kuita pamwe handisirini victim yega wakatorera mari wakatorera vanhu vakawanda wapedza wonditi hendi nokuti uri mbavha iwe usiri kusubmita kana anything hauna chauri kundipa no communication no civil s racho no contract nothing not even if invoice kuti wakabhadhara mari hausi kundipa chii chandoziva kuti ndiri kuita newe akabva afonera bekisawira wangu uyauya
if this is a one day conversation, akabva fondera sawira wangu yakati umunhu wako anditi ndiri mbavha manje ndozvandisiruda kumupira COS. As she was talking pa phone mumba manga makazara vanhu vanhu vaimuteerera vanga vakawandisa vachimunzwa achitaura kuti zvoni zvondo manje uya ndisikuzombo munhingira ndisikukumpa musikumpa mari yake nekuda kwaizvozvo kana ndatoda ndichamupa COS enge ndirikuri revoka just after achingobva kuvisa ndobva ndari revoka ndakafonerwa nefriend yangu akanditi ndokumbira uite Olinda sorry kana uchigona mukumbire ruregerero for the sake kuti tipihwe mari muite sori vanhu vese vanga vari mumba wangu akazara vakadairira vakati hatisatamboona zvakadaro kana zvichibvira just apologize ndikamboda kuramba ndikati ndinomuita sori yechii ndiane mari yangu ndiye asiri kuti andipa basa racho ndomuita sori yechii zvikanzi chokumbira uite sori because matauriro anga achiitaka haana mwoyo mukati. Not even kuti my friend was saying it, but Olinda paakatotaura akanzwikwa nevanhu vakatowanda achitaura izvozvo because mumba mamakazara vanhu. Apedza kudaro Olinda, ndakabva ndaiteerera sawira wangu ndikaisa message kuna Olinda. Olinda, sawira wangu andiudza zvawataura and I'm really sorry kana ndakurwadzisa but ndiri kutaura newe ndiri mukurwadziwa ndiri kutorwara I don't know if I'm still okay kana ndakutopenga ndokumbirawo mari yangu. I'm sorry kana ndakutuka. Ndikaisa message iyai. Olinda anakudaira sawira wangu akanditi nekuda kwokuti wakatsamwa ndipe kuno screenshot rinoratidza kuti wamukumbira ruregerero Olinda ndimufonere back. Sawira wangu ndakamupa screenshot ndikati oh ndamuita sori ndobva amupa ndobva afonera Olinda zvikanzi Olinda inga waitwa sori one from there Olinda anakubata foni aona ndaita sori anakudaira ndopaaifanira kurilisa mari nekuti chaida yanga iri sori ndamupa sori yana kundidaira takagara ndanyarara zii. Ndiri kungozvirwarira ndiri ndega handinawo kuudza ndakuita seiye anotaura zvaanotonzwa kuda unototya kana kutomisira meseji ndatoo victim pamari yangu ndomuudza kuti handichadi zvekuenderera mberi newe asi nditori victim pamusoro pazvo ndakamuisira meseji futi Olinda ndikati saka wakatozoshinga here Olinda kuti mari yangu hautondipi ndofa here zvandiri kukudza kuti ndiri kurwara husiku zvinzwa ndosvika pakufa here wozoita mari yangu yekupa hama dzangu kuti munoziva munhu uya uya ndakanga ndiine mari yake ndozvauri kuda here nemuridzi wai ndichiti ndipe mari yangu uchindinyima hauna moyo hauna moyo because dai ungoine moyo chero ukatonzi unogona kutotarisa applications dzevanhu vako vese wotoona kuti uya nemapepa ari recently kuexpire ngandichore uyu ndimbomira uyu but you choose kutondudza kuti you don't care so long uine mari yangu chinhu chakanyanyondirwadza Oli ndakasvika pakudaira kuti mari yangu yekugain haina anobata inogara iri mumaakaunti kuti iwewe ungoti refund undipe mari since mari yakagara muakaunti are you there kumira sasatani muupenyu hwangu kuti unditadzise kupfuurira mberi nekuti hauna chauri kundipa basa racho wafoinda kundipa basa watadza kundipa mari yacho why uri kundirwadzisa kudaro ndopa ndiri kuona ndinoshanda sei nemunhu akadaro akanditi saka mwari vari kundiratidza kuti muri vanhu vakaita sei mumwe 3 months ago akandisasika pafacebook kake chituu akunditukira futi vanhu vake vakambomusasika kufacebook ndikamuti zvonizvo iko zvinezvi iwewe futi wakundiudza stories ndikamuti zvonizvo why uchigara uchinditukira vanhu why uchigara uchinditukira vanhu zvakanaka here hazvina kunaka abva kuhani munhu kwake handiconvesina ndikutaura nezvayanga iri yezuva hani abva kuhani munhu kwake akabva achizondisira meseji zvikanzina Olinda ena uya back in the office refund hatirambe zvedu kudzosa but unoziva here kuti kufona kuafrica it's a lot of money makozes ataita kuafrica and all the applications that takaita kuti tiendese zita rako kuhome office and chichi ndakamudaira ndikamuti from day one ndichibhadhara mari kubva koya ndikatanga kuita yekutaura kuti application yangu yapa percentage yakati ndini ndaifona handamusi wandikareceiva call kubva kuna Olinda kana yepawhatsapp zvayo ko yepawhatsapp handamusi wandikafonerwa naOlinda handina musi wandikareceiva message kuna Olinda iacknowledgement yekundiudza kuti tichashanda so tichazodii ndikamupindura ndikamuti inini Olinda hauna musi wakambondifonera
ya unonditi it's costly. Pamwe anga afunga kuda kudidacta mari yangu. Ndo zvandiri kuona kuti anga afunga kudidacta mari yangu kana kundipa ndikamudzoti na unamuso wakambondivhira kana zuva 1. Raukandifonera kana raukambonditanga ndinotokutanga ndinotokuvhunza nge ndindaitofona. Saka ndifunga kuti chikanzi no you are lying. Edza ikukwidza volume kana kuenda paduze nepa microphone ende paduze nemicrophone. Takasiya sokunzwa earlier on volume yanyedzikira. Thank you. Alright. Ndo vanditi zvodizvo saka iwewe butisu taitakato vanditi nini ini ndakatokufonera ndikatokudza zvese kuti tichashanda sei ndakakufonera ndikati you are mistaken me with somebody else and that's the truth. Ini handitaure nhema. Handitaure nhema handinyepe. Izvozvozvo it's not in my dictionary and it's not in on my principles enge vanhu vanotondiziva ndozvoti handitaure nhema. Zvandatotaura ndizvozvo ndakatomudza ndikati inini ndiri kutotaurira wrong person. Inini handizirini. Une munhu wakataura naye ukaudza kuti unoshanda sei. As for me kubva musi wandabhadhara up to today hausati watondiudza futi kuti mari yangu wakaigamuchira here. Hausati. Saka kubva ipapo ndamudaro haana kuzombondidaira futi. Akabva aramba akanyarara. Aramba akanyarara kudaro. Akachizofonerwa nehanzvadzi yangu. Kuti zoni zonai Olinda achida kucheka apo kuti process yacho yakamira sei. Ah, amuvhunza zvese kuti process yangu yakamira sei. Mhenyo zvavakataura vakataura naye Olinda. Ipapa this was it's 2 weeks now. Vataura naye hanzvadzi yangu to whatever they said. Semunhu mukuru kwandiri. Akauya akanditi sisi ndokumbira muti sorry kuna Olinda kana makamutuka. Ndikati ngei muri kuchisori zvikanzi it seems pamakapedzisira kutaurirana pane zvasina kufarira so ndosaka ari kudelaya zvinhu zvenyu oroso. Ndikakudzai kuti ndakachema. Ndakachema ndikatoda kutozviuraya. Ndaka nendore ndandine depression kudhara. Ndakasvika panguva yekuti this is abuse at its best. Muri kundinzwa kuti akati kuna sahwira vangu ngaatondipe sori kana asina kundipa sori handimupe mari yake kwandiri nakanditi kwasati ndichisori uchandibhega akanditi uchandibhega one day uchakumbira ruregerero kwandiri wewe ndozvaakandiudza unoti wauya kwandiri kuzokumbira help wapedza wakundidai so ndikamuti unondudzawo ndakakukumbira help yechi because kwauri wewe ndakaapply basa just like everybody else ndikabhadhara mari just like everyone else and hapana chandakareceive but handitoziva kuti chaunondudza kuti help yaurikududza ndeyei ndomuchisori ndega sori ndatumwa nasahwira wangu kuti muchisori tiwane kupiwa mari ndikamuchisori hanzvadzi yangu yakuchitozofona after all the stories I have given here. Eh ndirambe ndimubhege kakurakudza kuti ndirikuda basa stereki. Ndimuti sorry kuti ndamuti uri mbavha asi umbavha hwake handisi kuona kuti hausi kushandira apa nekuti mari yangu haana kundipa kwandiri still views kuti akatondibira nekuti hasi kundipa mari yangu. Ndamuita sorry vanzadzi vangu munhu mukuru akataura here. Ainyora here kuti aitumira maaudios aita sei pai demanda kuti sorry. Pai demanda kuti sorry. Kwandiri nini akatudza kwandiri akandudza kuti chanditi sori zviri pamachats ndinawo machats ake mamwani because it be important vanzvadzi kuti inyatso i pattern of behavior iyoyo muri kundinzwa vanzvadzi ndichakumbirawo izvozvo kana maikwanisa kuzvicategorize communication dzakadaro saka kana kuti mukangoti demand for sori ndi mubva maisa ini imukafumuka one folder ekungoti simba tarira apa pa mu folder umomo mune evidence yema demands ekuti sorry muri kunzwisisa mu folder umu mune ma insults mu folder umu mune ndoda kuti so that chiga chikwanise kunyatso file nekuti zvinodiwa panyaya itsika itsi kuti tichipedzisa mbavha idzidzi anoda kuratidzwa umboo wepattern yecharacter. Sorry ndapindira ndoda kuti murambe muchitaura zvenyu asi ndaida kungoti mungoziva ipapo sekutaura kwamaita ndangoti ligaini kuita hint kuti ma signals iwawa ari important because ibva tanyatsofaila and categorize muri kunzwisisa nokuti mbavha idzi kana dzaakuzopedzwa masports
zvakuzoenda kumacourt tinenge chingonoratidza umbo kungoti onai zvaakaita izvi kuna Susan, izvi zvaakaita kuna David, izvi zvaakaita kuna Matt. Muri kunzwisisa kuti vachinyatsopedziswa kuti vanogona kutobhanwa zvokuti even companies havo zaizombofaika mutendera munhu yei kuvhura kambani, nekuti zvinenge zvangooneka kuti iyi imbavha achiratidza structured structured evidence yehunhu. Handiti muri kunzwisisa vanzvadzi? Yeah. Yehunhu wake, endera henyu mberi. Adaro inini.